Tinokudokesai mabuja zuva rechitatu mwedzi uno waGunyana. Hedzinoi nhau dzanyasi. Agere hunde yokanzuru yomudze asungiwa nyasi pabodzipo nomumwe wache. Iyeyu agere hundeyu Victor Nyamutswa ana makore 55 asungiwa pabodzipo naFarai Mutambatuwisi. Farai Mutambatuwisi ndiye anoringa nezvewabasa womukanzuru iyi. Wasungiwa nonyaya yomhosva yekuseenzesa hofisi yawo zvisirizvo apo wagozvipa mari zvanga zviribe kubvumirana nokanzuru yese. Wanzi wapuwa bhero nyasi rozvimadhora zviuru 10 omari yomunyika. Wagobenuke kudare rodzimhosva zuva rechi20 mumwedzi uno. Idi pasino chimajambudu pasino uori. Hurumende nyasi waparura zviri pamutemo umba inenge ino matare odzimhosva kuChinhoi. Kwai imba iyi yakatanda kuwakiwa makore mazhinji apfuura anotoda kusvika 20 chaiwo. Yapedziwa ikaparuhwa nyasi. Asi zvowaparurazvo aiwa zvakanakisa chaizvo. Vanhu vazhinji wadoka vari kundoti dai mhepo ikadari kuvhuvhuta nyika yese wachiwaka zvakanaka. Asi chandohwadza vazhinji kutoti ipapa paribe kureketiwa nezvokuti yange yaane makore mazhinji ichiwakiwa. Asiwo aiwa chakanaka manamhanduwe. Hurumende yedu inohwadziwa kana ikaona vanhu vari kuita tusvinu. Ipapa nyasi wagoburika vanhu wakaita mutsara inonge masvosve mukange ari kupinda hawo pasi muvhu. Asi wari vanhu wakamirira kukwira Zupuko. Ipapa Zupuko riri kuboeka zvisvinu zvinokwana vanhu vese. Apawo womakombe wari kurambidziwa, womushikashika wari kurambidziwa. Kuchitonzi ukabatiwa uri mumushikashika uri kuripisiwa mari yochoupenzi inoita zviuru 2 pamunhu mubodzi. Idi zvakatooma mabi angu. Heno kuti zvichanyatsodini. Asiwo hurumendewo wanenge wari kutoita kutoda kupanisha nokupfidzisa ivo wagari womumadhorobha nokuti vanovavhoteraba. Heno mabi angu kuti munozvionawo sei. Tinoemba kuti wachachinja maitiro wagoita kuti vanhu vakwanise kutekaira zvinhu zvakanaka. Kwai kuno vanhu vazhinji vasiri kuenda kotora kamushonga kodzihwa mupengo kochipiri zviribe kana ari kuziva kuti nei. Ipapa vazhinji watadza kutopuwa kamushonga ka. Asi wakapuwa vamwe wari kuenda bako wakapuwa. Heno kuti mhosva njei. Ipapa takatomirira kuti tigopuwe nhamba dzevanhu vanenge vasiri kuenda kotora kamushonga ka kuti wazikane kuti mbanani kana kuti wakawanda sei. Hurumende iribe kubuditsa umbo hwokuti vanhu wakawanda sei. Asi ticharamba hedu takaringa kuti vanenge vachikuti kudini. Kuno mumwe womuZimbabwe anonzi Chiremba Mati Hlachwayo Davis anogara kuAmerica aitiwa ndiye mukuru wozveutano kuguta reSt. Louis. Toramba tichindoti makorokoto ari kusimudzira mureza wenyika nebasa wache huzvinu hwakadari. Ipapa zvinotohwadza kuti dai nyika yedu yakaitawo zvakanaka upenyu wangadai wari kuno wari kusimudzirawo utano hwekuno. Sydney Gata agere hunde yokambani yozesa kwai aita hache nyaya dzokuita achiisawo ukama wache. Idi zvakareketiwa nevamwe kuti unodanidzira huwi kuti kuno kwaita dopiro uyaiti nyopore pabodzipo ndozviri kuitika. Kwai mumwe muzukuru wache agonzi Fortune Sambo atoripo pavanhu wakabenutsiwa kuzesako. Ipapa wakatopuwa nezvigaro zvikuru chaizvo. Zviri kutohwadza chaiko. Heno mabi angu kuti zvichapera chere kana kuti zvicharamba zvakadari. Nokuti Sydney Gatayu anohonorondo svinu yokuramba achindoita zvinhu zvouori. Heno kuti zvichapera chere zvakanaka ipapa. Kuno vamwe watsano wakanga waita zvokunyepera wana mukoti kuti ndio wachiwenga kuti warapiwe kupari pabodzipo nokuAvenues chipatara. Ipapa zviri kutohwadza kutoti vanhu vese wasamisika kuti kohokonai wana mukotiwo kutobvuma kundonzi ndini chiwenga wachibva watobvuma nokutorapa munhu. Panenge pane dhiri riribe kuitira zvisvinu rakaizoita kuti munhu uya asungiwe akatoendesiwa mudare rodzimhosva achabenutsiwa pokare nokuti akanyimiwa bhero. Wanoringa nezvokodzero dzevatengi Consumer Council of Zimbabwe wagoreketaiwo kuti mhuri yevanhu vatanhatu kwai yange ichigoda mari inoita zviuru 40 ibodzi ano madhora
250 nemasendi 23 kuti irarame. Idi mabi angu pakaita kunyangariwa chaiko. Heno kuti kuwanda kuya kwatinogoti kwakanaka kucharamba kwakanaka chere kana zvichidari. Nyasi vanhu vawadziwa kuti Zimbabwe Warriors aita mangange kuita kutatsurana pakasaya chaburika noSouth Africa pawaita kana kutadza kumwisa chibodzi zvacho zvatohwadza izvi mabi angu. Asi tiringe edu dziri kuitika pasi rese. Imo muSouth Africa dare guruguru munyika rinoringa nezvebumbiro romutemo rati iro riri kudaba zvokuti rimise sarudzo kuti dziitiwe nekuti bumbiro romutemo ndizvo rinotereketa. Ipapawo ANC watoita kupinda chando chaicho nokuti wanga wakaringira kuti zvichadari wagokwanisa kuita zvimwe zvokunyoresa kunyange nevanhu makanzira avo avari kuda vakatadza kunyoresa. Heno kuti tichaona kuti wachazviita sei ipapa taakundoringa. KuZambia aitiwa mukuru dare rovamiri veparamende anonzi Nelly Muti. Toramba tichitenda tichiti pamberi nazvo nokuti ndiye aita mudzimai wekutanda kuitira chigarochi. Zvakanaka izvi zvakakosha pokare. Bepanhau Times waburitsa kuti zvikoro zvofundo yepamusoro zvizhinji muAfrica zviribe kuita zvisvinu pane zvavanoita kuti chindo chisvinu ichi ndo chisvinu. Nyasi kwaburika kuti zvomuSouth Africa pabodzi nezvekumaIjipita nezvimwe zvekunana Nigeria ndo zviri kuramba zvichindotonga pazvikoro zvinozikanwa kuti ndo zvikuru zvinombiri zvekuita tusvinu. KuNigeria kune vanhu wakatohwa vana chikoro vanosvika 63 wanga vari kudzauru yokumadokera konyika iyi. Zvinotohwadza kuti wapwere vanondoramba vachindobiwa paribe chinhu chinochinja. Heno kuti zvichapera sei. KuIreland kwapuwa WhatsApp choupenzi chokuti iribe kutekaidza zvisvinu nyaya yeumbohwa inotora hwanhu hwezvinenge zvichiitiwa nevanhu. Ipapo wagopuwa mari inoita mabhiriyoni emarandi anoda kusvika 5 chaiwo kuti vabhadhare sochoupenzi. Idi zvakatooma ndokuti mazino chaiko uku. Kweduno paribe chinondochinja toramba tichindoitwa zvese. Kuno mhuri inonzi Sackler yokuAmerica kwai yanzi zvoni ichareka kuita vanhu vanoendesa kumataurodzi mhosva nokuda kwemushonga yayagotengesa mumashure yakauraya vanhu vazhinji. Zvinotohwadza izvi nekuti kuno mhuri dzinosvika 200 chaiwo dzakataikiwa nevanhu vadzo dziribe kana achichaburika ipapa. Zvakatooma izvi. Toramba tichiti pasina vanoita zvakadari. Ndini wenyu Mhandiwe wenhau.